tatirasikirwa negava, tatirasikirwa neimwe peace yangachitoita kuti zvinhu zvifamba. So zvinhu zvinobatsa still. Mujara wangu munzwa takatombodhilatireza pakawanda, tikatombouya, the last time I came tikatosangana ne whole family and stuff, tichointroduce mufana wangu ona ndiani sister yako and stuff, and then now also kuziva kuti ashayikazi. It's not good. Tinotongoshingirira tichienda mberi sezvo iriyo nzira yedu tese, nesuwo tichatongosvika ipapo, asi tinenge tichitongoshuvirawo kuti pamberi apo isusu nesu kana tasvika ipapo zvinge zvichifambawo zvakanaka, kwete kuita mafambiro akaitika apa pana Mutare. So ngavaramba vachingoendera mberi, ngatirambe takangotarisa kumberi, and I hope kutiwo isusu mutemo wedu uchakwanisa kutibetserawo ipapa pakuti zvinhu zvese zvinenge zvichiiswa pa1 point tinge tichiziva kuti zvakafamba so zvikasvika. Maunganiro akaita vanhu panapa ndambotaura pamusoro apo kuti setestimony yekuimpacta kwaita community. Hapana VIP vega, pane vanhu vakangosiyana siyana, and even baba chiita masongs vanhu vakaita kurwidzana. Everyone is feeling kuti there's some sense of ownership yavainayo over Mr. Mtangazi nekuda kwezvinhu zvavaiita mucommunity. So ndongoda kungoencourageawo corporate world kuti pindirai pane zvekuita Mr. Mtangazi wakuimpacta mageto yetsiwa pese kune patinogona kungoitawo napo tingoita. Inini sema a lot of business people atina this tragedy yaitika kuna Mtangazi. Are you guys feeling safe? Yeah, I don't think kuti pane munhu anonyazoti anofila safe 100% hazvo, but at the end of the day chiitiko chinenge changoitika muupenyu hwevanhu hachifanira kubva chatidefine life yedu yese because zvinhu zvaitika kuno mumwe wedu. I still feel kuti Zimbabwe is a very safe country, and I believe kuti ivava vanhu vakaita chinhu ichocho vachatobatwa neCID yemunomu inotovabata and vanotobva mumastreets. So yeah, I still feel safe.